Ndakazi zotu mwana wese wechini. Mwana wechini. Anopera nana kumberi. For example. Yes. Mwana wembwa. Akunzani. Mbwanana. Wehuku. Bukwana. Jongi. Tokwana. Nesi. Nesana. Kati. Katana. Zou. Zouwana. Iwe. Mandefu. Iwe. Mandefu. Chope. Datuwe zou. Zouwana. Toto isana. Sano. Hakuna sakadamu. Ikozere yake kuwanana. Okay. Kwenda mberi. Kudana. Sokana. Muzana. Wayana. Nesana. Shiri. Shiri. Anana pita se. Chaura. Anonzinyana. Okay. Wanga jiteka anonzi. Sano. Anyana ye. Okay. Dakaramba chendra mbere chikoro. Ndo ndadziza mande china tese. Pazakaitirwa. Pazakaomera. Masitatu. Ainomi. Unosiwa. China yembwa. Chiumburu. Why what chiumburu? Imbwa ina ota ino bomburu za pesa. Wekiti. Wampam. Why what wampam? Kadi ikika flexible. Kano koto wampam cherumu. Okay. Yembwa. Chiumburu. Why what chiumburu? Imbwa ino bomburu za pesa. Yenzou. Yes. Kwa ino bakura ngoni humdi. Okay. Yemunu. Shakwendra nuno garaku. Say what up. Mobonga zakanaka ndi. Aiwa ndi soso. Wati ye munu zvakuenderana nekwaunogara because tikatarisa vanhu vanenge ava vanogara kunana Porodeo. Yes. East ndo vanhu vekuti akamuka kuseni asatamuka anoti kapu yemukaka. Time vodka porridge. Time to rice shomanana. Yes. Time with ice cream. Saka ndo vanhu vekuti ukapinda kutoilet unoti aiwa ndaona tsvina. Wobva ipapo. Wouya panapo. Awaneti. Ndikutsvagira type. Ndikutsvaga type. Yaenda ikoko pamunga mwewana. Tsvaga type. Right. Uyanogara kwepwete achibuda kuseni. Yes. Anorwa gomo resadza rakadai. Gomo resadza. Oswera achinwa mvura. Yes. Paanodzokera kumba anorwa rimwe rakadai so. Saka ndo time yekuti kapindawo mutoilet. Wega ukariona rakayangarara. Wega unyatsoti iridusi. Saka panenge pakaipa. Saka zvinoenderana nekwaunogara nenzvimbo dzaunoda zvaunodya. Waibata? Yes. Saka haisi nyaya yekoti munhu wese akapinda mutoilet kuti ndaona tsvina. Tsvina izita rekungotiwo ndaona tsvina hauna manje. Saka simudangova penzura. Ndikuda vanhu 3 vanombotipoya vainayo. Chokwadi. Wotobva zvakanaka mama. Brenda, munotirimirawo. Baked beans atirimwe. Pano. Takuda amai bake. Murinyara. Antu atoro. Ayo nakadanda kutendwa. Tenda sishwa. Waikabasa kuendera namo pane hivi. Matsotsi. Tenda nesa wapiwa sama. Auchana. Omira. Sina vanhu vasinu vari panapa. Vanogona kusiya vatipoya vainayo. Yekusapota umaita basa yenyu. Enyamunayo.
Kana maona. Yanzi tokupai kana taona. So nanda kuona rekako. Maona tipe. Anzi motambai. Mana mai. Ini kenga makara sei. Tamba ti. Jabu. Washika. Matoto sadaka. Bali bakaungana vanhu hakuno ndo. Anitambisa ini. Sadaka. Bakaungana vanhu ndingakati. Yoparisera mwana kadhingi kaka. Iyo unobuda roba. Matoto sadaka. Nepasi tiri. Unokuwa matoto. Sasa unakasimba udarika hiyo. Ndomendero. Unokuwa na matoto sadaka. Anopera ndiani. Iyo sadaka. Anopera ndiani. Iyo sadaka. Bami ndomendero. Matoto. Nani ndase. Wasipire. Washipira ula kwenda. Wewe waida sei. Saka yenu. Awo waida sei. Ndomendero. Wandono. Kana uchi tunaenda enda. Enda. Simple liko. Hala. Washipire ni matoto. Matoto mayu. Bacha matoto wewe kwa munhu hapo. Anakwenda Rowa wa udarika. Awazi hiyo hiyo. Awazi. Ariku. Auya hapo. Anisipona amira Batano. Wakukwata. Deuye. Aye wazi hiyo. Hapo wana magrasa. Yoni ndase murume. Akupa 26. Iwaida sei murume. Mario kwa chasi atacha kupa hizi hiyo. Ndiero. Ndiye hiyo. Iyo ndiero. Singa andu watu tunakwenda kwani? Ila wole nganda umeni. Unapita se? Unapita se? Hapana. Tunango moroseto hadi kwa mwanama. Ida mnondura isaka. Ngoze bana. Urunga nikamite. Hapana. Ndochukira bari. Nikuroba. Okay. Waona maji? Yebo. Ndetendera. Matoto. Twendera biri mtambo. Icho kali. Ndoda kutenda kwa namba shika mai. Kubie. Ewa kwamba kakokera. Sasa sana kwa. Ano gara kusali Yeye. Ano ne passport every day. Nasire pira parot. Shishoro chirim sora. Chinewana kasiana siana bana. Jabu. Wandone. Bakaungana vanhu pari kuitwa madhirama. Azotsika. Enda. Chatine pera. Sei wadaro. Ari kusura nengaisoso kulisa. Ngokubi. Ukangouya papo ndo vanhu votokuwa. Because Vana but none wese. Vanhu wese. Yes.
unoona munhu achifa nenzara iyo idzo huku dzechibhoyi dziripo dzechibhoyi imbotesta uzvo zvakamira sei zviri heu unoziva here kuti mafast foods anokwadza utano zvikapu zvo zvamunotenga zvakabikwa zvakapurayiwa zvinokwadza utano zviri heu vana munyevhe vana muboora fushwa zviri heu tendai vabereka nhasi akapfeka african move anononzi african attire chero yapfekwa penzera bere mitambo yakadaro iwe mitambo yediyo pandaona vasikana vatuva vapi ndopandavanu vakafa vaimba lenatideku george badura akapachimba zvakati upenyu system kazinda akapachimba system ndanondiwadza anokuwadza nei asina system mwana kana unofambire nevakashata unyatsona musiyano wakadi yako akarongeka haana kurongeka